mundasi. Ndamira pamepepe daramba mundasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese andota ndezvechokwadi. Pachabatwa nemusha. Ndikanyepa chabatwa nemusha. Mwari anotibatsirawo. Mwari anotibatsira wawo. Sikisekudzana. Pamusoro mambo nemakurukota ese. Inini ndingati mudzimai wangu akarwara. Ndoitwa pardon mabota. Mudzimai wangu akarwara muna July. Arwara ndakazoenda kuna sekuru. Ndisika ndataurira sekuru kuti mudzimai wangu asikuti amusha. Asi achiri kufamba. Asi nyama dzake mwiri wake kudzikira. Ndobva ndaenda. Ndagara ndakadzokera kweweek nehalf. Ndasvika ndabvunza mudzimai, "Ona sekuru wakambouya here?" Ndikanzi, "Hapana wakambouya apa." Sekuru zvawakatida kutuma mbuya, wana mbuya wauya waone mudzimai wako. Hapana vanhu vakauya apa. Ndobva ndadzokera kwandandoshandira ndokuremera. Ndobva ndazofonera mama. Ndikanzi, "Mwanangu, zviri kunoku, ina ndichazvigoniba. Mudzimai wako ndatomutora kumba." Kumba kwangu. Ndakabva ikoko kuchitatu. Ndasvika ndasora china, ndatakura mudzimai. Ndakaenda naye kwamai guru kwatatoshandira. Ndasvika ndakagara ikoko tikamubatsirana pamatreatments. Mudzimai wangu arwadziwa nemakumbo. Makumbo aya nemusana aitema zvokuti aiyowera achiti bvonzo rangu ratsemuka. Namai guru anoenda kwamarange kuchechi. Takasvika pakumboita matreatments ese tichitowa tichifukirisa, asi zvinhu hazvina kudzoka kumashure. Ndakasvika kubva ndiri ikoko ndikaenda kumurapi. Akagara 2 weeks. Mudzimai wangu akasvika pakuti ndaanani. Inini masikati ndirwadziwa. Saka mbuya ari kundichengeta ari kuenda munda kwake ndizoshaya kutuma. Baba wachidai wanditora. Mpinga wangu ndiri kumba. Ndinogona kutumira wana uindichengeta. Shuwa takaita sei ndikati ndachitaura na mama wao. Wauya tonzwa kuti zvakadii. Mama akauya shuwa mbuya yanga kugara naye. Vataurana zvikanzi dai ambogara. Ndikati ine handimumanikidziba. Mudzimai wangu akauya nambuya yavo taita chechi newe munharaunda. Zvadaro ndakabva ndagara. Ndokwana sekuru hapana akauya pana tezva. Zuva rakudoka musi kuri kuma5 ndipo mwana akandidedza ndiri pamuzi. Hanzi baba, hanzi mama waye kunoku. Ndakasimuka ndaenda pamba. Chii baba wacho ndarwadziwa. Ndakasimuka ndikati ndikaenda nditaurira mama ndakageza. Ndataura mama ndatochena ndatogeza. Mwana maenda kuenda kwana tezva. Masha ati ndarwadziwa. Ndakabva ndasimuka kuma5 ndaenda. Ndasvika zuva radoka. Ndasvika pana sekuru anga ari pasina mwana mboyo. Ndikati sekuru inini ngatipinde mumba. Ngati kwakanaka ndikati kuri right. Ndakumbira ndiro. Ndaisa musumo wangu mundiro. Ndataura mashoko angu. Ini sekuru urwere huko handikurira. Saka ndada kuti tionere pamwe. Ndakabva ndasimuka ndadzoka. Ndikasvika kumba kuma28. Shuro yangu ndakaenda ndikuti wana tezva wakona ndasvika kwadoka. Tichadzoka tese. Handidzoki kumba. Wakati tichasara tironga pamwe wakoba. Ndakadzoka ndega ndasvika kumba. Ndasvika wana mbuya wakazouya. Mangwana acho chachishanu. Wakangosvikira namai guru bekwandaigara. Ndachuwa wachingona urwere wanga uripo. Masikati iyoya wakagara paine mudzimai wangu. Mudzimai wangu akatanga kugomera. Akatanga kuchema akati baba wacho ndiri kurwadziwa. Dai wachaga munhu anondibatsira namatiri. Inini ndakaramba ndakagara pavharanda iwo wangu uri pawangu wari. Wakasvika pakuchemedzana wakadziwa nambuya 2 wakauya. Sisi wake navangu mama. Wakadzikisa musodzi wese. Ini ndakasvika pakuchemawo. Mudzimai wangu achigomera kuti ndiri kurwadziwa makumbo ako atsemuka. Ndakasvika pamunhu anga ndituma kuti ndanotora anonamata jeko. Ndakasimuka ndibva ndaenda ndiri kungochema. Ndasvika ndamuona akabva ndirambira akati aenda kuenda kuchechi. Handizoendi. Mama akazotera vasvika vamukumbira ndobva wakwira. Indisana ndinoona mama wacho. Ndipo ndakasvika itonzi mama yanyu atokwira nani nemurume wedu pana. Ndipo ndakasvika wari kupinda mumba. Murume akasvika abvatsanudza zvinhu zvake. Muprofiti uyu akati ndikona pane mweya wemunhu wakafa uri kumuteera uri kuti handinofa zvakanaka. Kwoita mweya weurapi uri paari. Kwoita dzinza rake riri kumukana kuti dai auya kudzinza. Mari yake akaiwana. Ndikati ainoona tezvarava ndowana sekuru ndokunhu akangokurira. Ndopakabva perera matare eyo aya. Tagara ndipo takabva tangoonesa nana mbuya wabva ndobuda warara Friday. Wabva fuma kuenda Saturday kumba. Wabva waenda kumba kwavo. Tabva ndandosara namai guru. Ndikati tiite sei. Mai guru akati dai machire atengwa. Mudzimai wangu tiite sei. Pai dai wangu ndingamachira baba wacho pamwe ndinopona ndiita right. Sure. Ndakasimuka inini. Saturday manheru yange Friday masikati. Saturday manheru akabva arwadziwa futi pakati peusiku. Ndikamuka mumba pati 12. Baba wacho ndaudayidzire makrista auya namatiri. Ndakamboramba ndakarara. Varamba achingodaro saka zvauri wandiregera ndiite sei. Shuwa ndakamuka. Pandafamba ndakwenda ndataurira mama. Mama nandaurira naye kumba ndataurira baba. Baba vamutswana mama mukaemberedze mwana. Baba akanunuka. Ndakaenda ndega akazosvikira ndako. Ndasvika ndamukumbira mudzimai wangu arwara. Ndikumbira mumboye mundibatsira ati enda undidaidze munhu auya andibatsire. Shuwa anonamata masowe. Takasimuka tese ikoko. Pataenda kumba kwangu. Vasvika vanamatira.
vataura tsanangudzo dzake dzakataura. Wejeki akataura machira akati panoda jira regreen nejira rewhite piece half meter, iri regreen ari 2 meters meter effect, uye half meter rewhite nehalf meter yered nebakatwa nehari nezvichimera. Toda kuti tizorodze mhepo iri apa, mudzimai wako aite right, tozoita zvakaitwa pamberi. Ndakanhamira zvakanaka. Uyu ndipo tapakauya wechechi, ndipo akavhaita munamato wake. Vata mudzimai wako ngirozi yake yakure. Mudzimai wangu aitombotaura nendimi, chero kana mataidzisa dzimwe nhau pamba, ndipo taizoona kuti shuwa zvinhu zviri kuitika. Zvadaro ndipo akati ngirozi yake yakure. Saka da kuti tinyenge tidaidze ngirozi yake wepadhuze. Ndobva ataura munamato yake akati apa kuda jira rewhite raanosunga nehari nemaswiti akasangana-sangana. Shuwa takaita saizvozvo. Mudzimai wangu abva apa wachitenga ini ndinopora. Ndakamuka Saturday ndaenda kuhauna. Ndatenga zvinhu zvozvo vandaya nazvo. Muswe manje adzokera mukomana wekujeki. Vanaenda pamba pake makuseni. Kashamwa ndauya zvinhu zvandakatenga. Akanditi, izvi zvinhu zvinoda pane wekumba kwemukadzi. Panyazuri. Ndakati inini izvozvo handigoni bana ndinzodare iri. Ndiri kuti ndirapise mukadzi wangu aite right. Ndipo ndakabva ndaperera vandandisiya zvinhu zvozvo zviri mumba. Ndandokwira mumba ndasvika ndataura vabereki. Zvataura kwazi hatigoni pakushanda zvinhu izvi pasina wawe kumba kwacho. Ndakabva ndatongoregedza. Zvadaro mukadzi wangu akabva angoramba achirwara. Vandafonana namukoma. Mukoma urwere kumwe kwausidzika. Mukoma akasvika pakufonana naTezvara. Tezvara akandivavisa $10 wataura naunzwanana kwawakaita. Vakati ngatisangane kwamabota chipiri manheru. Shuwa mukoma akabva auya chipiri chacho masikati. Vatatorara. Vanasekuru havana kuzokwanisa kuuya. Kuti matitatu mukoma akati isu hatichagari panapa. Iwe pamwe hambai nemukadzi tosvikira kuchipatara. Tobva tamuendesa kupi? Kwautaura kuti ndikwakuda kuenda kumuraka. Shuwa takasunga pamba vanaenda kuprivate. Rasvika vabaya majekiseni ake 4. Mukadzi anga asochadya baite kadya chikafu anorutsa. Akabayiwa 4 muzvizhwa nekunyaradza marwadzo. 100 muruoko ndorakanzi ndorote anyaradze kurutsa. Zvadaro vanasekuru vakafona. Vandaenda nefoni pane mukadzi tima mitsikuru. Ndikati auna sekuru arifona. Vari apa bawasiyana nayo. Ndakaicheka foni ndiyadi nesingadai. Mukoma ndiye azofonewa. Vabvunzana sekuru kuti muripi? Akati undibvunza kuti ndiripi. Ini ndakati ngatisangane kwamabota. Saka iyo zviri kundibvunza kuti uripi sei? Isu tatoa kwamurara takutoenda kwatakwenda. Wakasara wakatebva tasimukasi vataenda kuhauna. Ndokuti anotangaenda kuchipatara. Abva azoya kuma 11. Ndipo akasvika vazibatsisa mukadzi wangu tasimuka vataenda kuchipatara na 12. Vatasvika vataitwa zvatakaitwa. Kusvika mukadzi avanzi ndokuti akati mukadzi wangu ari kupera ropa mumwiri. Saka anofanira kundoedzwa ropa. Ini ndakabva ndaramba. Akati kana ukaramba hapo, mudzimai wako uchazodzoka naye asugona kutsika. Shuwa takaita saizvozvo vataenda kusvika muchipatara. Vanyorwa kusvika vanzi ada kupiwa mubhedha. Ndipo pakasvika wana sekuru. Alright. Ndaizwa background. Nyaya yakuchecheyo ndeyekuti wanaTezvara urambokuwa mbatya. Alright, ndizvozvo. Ndo nyaya yakuti ndizvo. Background ndaizwa chititaura kuti wanaTezvara urambokuwa mbatya. Zvadaro wanaTezvara mudzimai ashaya. Wakabva waenda vandati musumo ngaiende. Wakabva kuti isusu musumo hatitambiriba. Pauda machira. Mwana akafona ndikati machira ine handinapo. Vadzokera kumba vasvika vataura navo vakati 300. Machira yawakazi neyo jeke tenga. Saka ndo machira tiri kuda iwe. Mwana ndipaka vadzokera kumba vafona vati ne $300 pamusoro. Vati mukoma ndadzokera mutete waramba utambirwa. Kwazi nyaya makaita iyi kwasha akatituka kuhauna. Saka isusu toda $100 yana mbuya ne $200 yana sekuru. Ndipo ndakatora $100 irumba wotaura na baba kupa $200 wenda unobhadhara. Vadzokera ndipo vasvika vadza pakuda machira. Ndipo ndati machira hakuna, wabva wadzokera musosha wabva watoratsa. Machira anga ari kumba, ini ndakanga kuti hakuna machira, sekuti ana wazonga ashanda. Ndipo mukomana pakavadzokera, vazvatadza kutoitika musi wacho kutambiwa mutete. Mangwana chipa wakamukira. Wabva wachienda kudini, ikoko vasvika vabhadhara $300 aya nemachira aya. Ndipo wakabva wapiwa wakatambiwa mutete wawo, wabva wachidzokera kumba. Zvadaro, ndipo takatandova process kuti tiite, vatandoita vatatora munhu, vatadzika kumusha. Namai mvuri wanga ariko kuti vatandomutora vatadzika naye. Tasvika kumba, ndandopinda muzvirango. Wakabva waratadza kupinda mumba, wakati tisipinda mumba. Wakatapira pamusoro pedzimba. Wakati isusu toda kuti tizwe namachira. Wakatanga kukura wakati ana mai isusu toda $100. Wana baba toda $200. Tabhadhara futi mari iyoyo $300. Ikaita $600. Ndipo wakati ngatisimuke tiende ndopinda mumba. Takatasimuka vatadzika pamukova. Wana vakapinda mumba. Vandabata pamaoko navanhu vechechi. Ndipo ndavanoona namai guru wandaigara nayo. Ndikati mai guru, zvinhu zvataita zvemunamato izvi handina kuziva kuti imi makataura naisa hazvina seiba. Onai kunhu zvakwa zvaakuenda kundisvisa pandakuenda kunokwidzwa. Mai guru ndavanamuka vandaenda pavhananda rangu rekicheni. Mai guru ndakati mbonini mati. Ndakatena ndakatarisa kwaangari. Handina kuedza ndakataura. Mai guru akabva mutaura.
Anzo zangu band prophet kuma mira ndatonyara ana wete ndakata ndandonomira pacho zvadaro vatatorara vatatanga famisa process yekusumana sekuru vasaenda program yedu yapera vanabhadhira mari yangu kusvika pa 710 vatatorara kusvika taenda pese pekudzi hembe dziri kuiva mangwana iwe mkwasha uda kuti umbosinzire paukasirira ndikati munondipa wiki ndinokwanisa kugaisa mari yaikutenga tumakwesha mai toita zvakanaka vatatopedza vatarara mangwana kusina kwamisa zvinhu munhu abvaenda unochengetwa vatadzokera mumba pakubvara zviziva zvati wabvaiswa mukicheni ndo pakazomuka nawe kunzi maiguru ane mashoko munhu wacho watutada wachengeta vana ane mashoko maiguru akauya padhoo akati ini baunini akauya ainditi maiguru zvinhu zvamaita bamunanga daundinera hatinopiwa mukana yekuti takatambidzana mashokoba nezvazvipesi yange yaripo papo manangonyarara maradinga ndezvizivi ndopakadaidzwa sachimuswe munext door abva auya zvikanzi ashuwa baba washi akadzokera daunera maiguru vangoti saka isusu mbobudai panze takambogara timukisheni kwazisu hatipi mutongo pabudai nhau yekuti iwe uruti waenda kuna maiguru kuti wakamafumura gure rekuti munamato wakaitwawo ndo wauraya munhu indipo takati vataramba takangogara kwamapota mumba imomo ndipo kwazisu hatina hatinoronga bai mibudai kunze nekuti kicheni ndeyedu tikati tabuda kunze kwamapota takiwa taonesana vatachidzokera tatiri panze ndipo kazoti next wekwa hapana sabhuku ere wakati sabhuku hapa hapana waiko secretary sabhuku tikati isusu wanenge waenda ndipo kazomutsvaga wabva wauya naye secretary abva yakwatatiti kanzi handiridiwa mba tachidzokera mumba ikanzi secretary wetu watunyore maminutes secretary akati maminutes handinyoriba nekuti hanopiwa taski ina sabhukuba saka handigoniba ndite zvinhu izvi wokanya zvino wakabva wati izvinhu hatichakowiba tichasangana musi wa 10 December nokuti iwewe dhiri rautaura rekuti wakawafumura dhiri iwewe pamunamato wakaita ndiwo wakauraya mwana ero ini ndakarambira nazvo ngati akwete munamato yandaita mudzimai wangu aiona aitaura saka kwamunitaura ndakauraya munhu inini koko kwandikuda ndipo wakabva wangosimudzana wabva wangobuda wabva waramwa wabva watorara waenda kudzimba dzavo zvadaro ndipo takabva tangogara havanozodzokera kuya kuti tiite zvibese ndopandikutaura pandakapera makazombotaura futi here ndakabva ndakasimuka bva nawo kuchechi aona tezvara wabva wafonerwa nedhisimari yekuchechi wakavaramba kuuya wakati sisa hatitongwe nechechiba pezvemusha mini ndokunhu kwatakaenda kuti tiyananiswa but ije ndesingadi chechi kuchechi kupinda zvazvakaenda kunoita ndezvekuti iwo ndo watungamiriri wedu wemuchechi so ndakavapa mutoro kuti nini ndinodambudzwa nenavo kobva kwachida chechi ndakaipa mutoro kuti ndine urwere hapana munhu akauya saka ndakabva ndaenda pakuti inini nhau yakundiwira ndeyekuti wazobatsirwa mwana yedu kuchechi isiri yenyumba ndo pandakaita kuti nhau yangu ikaenda kuchechi ndinogona kubatsiridzwa unopinda chechi mugodi wanatezvara unopinda mugodi mugodi inoenda mbuya wandakaendera inini machira chechi mugodi inoita machira mugodi aishandisi machira saka machira mamurwa anga yakudaurabisa mudzimai wangu marwadziro anga ari kuita ndipo akati wachida watedza zvinhu izvi pamwe ndingapona alright tezvara wachidoko simukaite zvapo sei munofamba kugova mashira dzemwana wedu musoro mambo mutasi dare rese yose wakatitenderedza nevanye nekwanyazuna inoizwa Isaac Nyazuna tapika miko kuti zvese zvandichataura muno pasi pedare ramambo mutasi ndezvechokwadi pamberi paMwari kana pane pandinenge ndadarikira ndinofanira kubatwa nemhosva hembe dada paprocess yekutautogova asi pakaita zvinukwa zvakangomuka inisteki tisati tabata mbatya saka zvakaitika handichatauri nhoroondo mazuva apataurwa zvemari saka zvakaitika ndezvekuti murwere airwara asi zvaairwara mukwasha nguva zhinji anga ari stable asingadi kuti arispektwa netezvaro zvizhinji aingozviitira pamubvunza anotaura kuti mukadzi ndewangu saka taingoti aita saka zvadaro nyaya hombe yanyanya kuitika ndezvekuti mai wanyakufa unorwara nemental illness
uye mwana uyu waakaroora baba wake hatimuzivi kubva iri nhumbu. Munhu uyo taitomutsvaga kuti ari kumitisa hanzvadzi yedu inorwara nepfungwa isingambozivi kuti kupi ndekupi. Saka zvadaro uyo akakwanisa kuroora muzukuru wedu nokuba aine 15 years under age. Akazotouya mumusha mwedu atova nhumbu, watangoti wewe ndo zviripo, zvadaro topfuura mberi. Saka parwara muzukuru wedu wanambuya takawatuma musi umwe wasvika kwarwariwa, wobva wasvika in short ndokoti varipo nemachira zvingotaurwawo varipo, so hatina watuma kuti endai motsvaka. Saka patakaregera kugowa nhumbi isusu ndepekuti patakanga tapedza matare aya emachira aya takatatopedza, pakazoita amwe machira anga akahwandiswa hatina kumboudwa nezvawoba. Saka sisi wemufi ndiye akazoti wana sekuru, ndiri kuona sekunge zvisina kupera, pane zvandirikuzwa pandiri, ndikaenda ndakadaro zvinogona kuzondinetsa. Ndobva takabva tatitaura, ndobva ataura kuti ndauya kuona munin'ina wangu, pakadaidzwa munhu akauya panapa, ndaona mabota. Munhu uyo ari apa ende andakagara pabharana ndine kamwana kanyakufa, akabva akaisa hari mumusoro nemaswiti nechimera mumusoro mwemurwere akatenderedzwa. Ndobva atanga kuita zvaakaita, opwanya hari onamatira jira rakati jira iri ndiro atanga achimuchengeta, uyo ari kungozwawo semunhu ashanya. Zvadaro apwanya hari, wakabva wakanda wakudira-dira nemvura ine chimera, then wakanda maswiti, zvikazi nhongai maswiti, wanhonga maswiti zvikazi ridzai mhururu, wachitenderera murwere. Saka zvadaro hawana kana kungotizivisa kuti ndo zvabatwa kuno, uyai kuno kune dare riri kuno. Tikati rizeni yacho yanga iri yeuzaya, akazi wakati pane un'anga unoda kubviswapo tichiite chiprofita apa pamurwere apa, pane un'anga unoda kubviswa kuti tichiise chiprofita. Tikati zvakanaka. Saka wadaro wadya maswiti wobva wapembera waridza mhururu, waridza mhururu, murwere wanga kungorapiswa kwese izvo zvaita. Nyaya iyi hatina kuizwa, takaizwira parufu mutumbi uri mumba. Tikati ndizomakaita sei maititsvitsira imimi pane pandanda kuda kusvika mwana mambo andibatsira padiki, sei mamutitsvitsira. Tobva taita zvatakaita nawo, tobva tati orait tazvizwa, ndopatiri patapinda mumba, tobva taita tumatare tunoitwawo nevamwe misumo, tobva tapedza. Patoti tapedza mangwana todawo kugwa hembe apa tinochakaita. Saka sisi wemufi ari kubuda padhoo mukwasha akakunga chibhaketi chekuda kurowa. Sisi wemufi toda kukurowa, kufumura gure, wafumura gure nei ndoda kukurowa. Saka muzukuru kuchayana kuwanhu tu zvibhakera kwekudini kwekufumura magure avo ari tu zvazvinei nekugohwa hembe dzenyu dzamunoziva. Imi mapindira nyaya iyi maipindira pari? Ndii makachaiwa chibhakera kana ndii makakungirwa chibhakera? inotongwa yapa andanya nyaya haitongwi baba mbo isina kuparwa, nyaya inotongwa yaparwa. hapana munhu akachaiwa. Ava munotaura muruti he attempted imiwo matomisa process just because mumwe munhu aatempta. Ende chiripo ndechekuti makazomboyeswa kubvunza here secret between baba mukuru wawana baba munini gure ravo rawaita wari two gure remachira yatata. Saka ndisati kuti imi gure remachira ranga riinei nemi iye sisi uyu akutanga kutaura nhasi nekuti munhu afa kuti pane machira. Izvo munhu ari mupenyu akadii kutaura kuti ana baba kundidziriri kuti pane machira? Wai akamirira kufa kwemunhu? Dai uyo anga asina kufa angada kuzokutaurirai. Dai akapona nemaswiti. Maswiti akaruzadzwa mumusoro nemaswiti nenjera. Dai akapona inoti nhasi. Akambona nyaya chekutaura bambo kuti bambo tumwiri pachoka ndazwa mamubhadharisa 300 mapedza mauya futi mukati ndipinde mumba mamubhadharisa kuti mwe 300 mapedza mukati wanga usina kusvika patinoda kuroora 710 abhadhara tipei tokupa 1 week ichadai. Kufa kwemunhu hamukushandisi kuti muite mari nerufu rwemunhu. Andini mufika nafa imi hapana munhu gira vedu
Iye kana asinopa zvakanaka ndinofanira kuweka. Saka ndinomuryira kuti handiti zvakati. Iye kana akagutsikana kana zvakaitika munozvose. Azvinozunguruka. Mumushameni. Mari dzamaitore dzimani dzenyere. Makatotambira mari yeroro. Rora makatambira ndini. Baba akabuda nhasi. Munompa mari. Makatambira rora ke. Rora makatambira mati munhu atimuzivi mwana wemupengo. Asi mwa matoti mutotsvaga munhu iyeye uyu akamitisa mai mupengo. Ndizvo mataura ke. Kuti mutotsvaga munhu akamitisa mai mupengo. Asi mombosiyai kutsvaga munhu akamitisa mai mupengo. Mangu yamari yekurodza mwana wake mupengo. Mapedza mupengo uya mwana uya wafa hamuchadugwa hembe dzake. Asi rora rake makatambira musimi waridziwe kutambira rora risirenyi bai enda mune imwe mhosva futi kai mutori nemhosva dzekuti ndikatofunga zvakanaka ngokwanisa kutobvisa bvunzo kurodza mwana ari under age. How come you received mari yeminor? You know kuti mwana asina 18 years munozviziva, but makatambira mari yake imimi. Kunyika yeZimbabwe mune mhosva. Inoziya ngeno pamotendi. Mazera bambo. Mune mhosva bambo yekurodza mwana ari below the age of 18. Because mutemo unoti arora nearodza mhosva yavo yakafanana. Makatambira mari knowing very well kuti mwana ari 15 years. But for the love of money, mukati mwana uyu ngaende zvakadaro zvichida mari. Mapedza mauto arora under age yo makumuponda ponda mukangofunga 300 mautotora 300 mukangofunga 300 mautokuda 300 pamandofungira mari makuda mari. Saka ndauchizvibvunza mai ndakagara panapa kuti chakaisa kuuraya mwana uyu chii. Uye ndazva murume kuti wakaenda kuchipatara kazi mwana neropa shoma. Izvo vakazi mune ropa shoma mwana rakawedzerwa here ropa? Rakawedzerwa? Angaine mwana here? Ndine wana 5 ine mudzimai wangu. 5. Kamwe kacho kadoko kane gore nere. Iwe uri musungwa uruze wakarora mwana ne 15 Rese ndo mwana wake. Munozviziva kuti mune mhosva muri 2 kuitisa wana 5 munhu ari under age. Akachakani makore mangu. Ane 33. Ine 18. Ine 17 anoenda ku4. Nyaya yenyu pamaponera vazivi kuti munhu wacho akafa. Dai munhu anga ari mupenyu nhasi mamusikazokumba. Hakuna izvozvo mwana ari below the age of 18 haarorwi haamitiswi. Izvozvo kutongodanana naye ari under the age of 18 15 under age of 18 kutongodanana naye yamhosva. Ndiri kuona yangu wakomana hana dzenyu dzarova siyai wana. Iye wasikana wacho muri kumhanyirei? Hari ndei muri kumhanyirei? Zvinonaka hazviperi pamupenyu. Uchandova wakazvarwa zviri kuzvinonaka zviriyo. Ukararama upenyu hwako zvinonaka zviriyo. Uchandofa ukazvisiya zvinonaka zviriyo. Ende wachandosara wachasara wachindonakirwa badzi. Iwe wafa. Saka chekumhanyira chii? Mwari akataura kuti uchazvarwa uchakura uchafa. Andizvo. Saka defect yekuti akakwanisa kuti aise
upenyu in categories. Upenyu wakaitwa in about 3-4 categories. Yeumwana, neusikana, neumai, neuchembere, nekufa. Saka you will never run away from them. Izvozvo zvauri panapa ndikuona afanika uyo ane hetu uri kutambidza chigubhu nozani ane nokutenda zvauri ndikasangana newe after 8 years from now, ndikasangana newe after 8 years from now, ndokwanisa kutokutadza ini ndinokwanisa kutokutadzawo futi nekuti Mwari ndizvakaita sei ndozvakasika because unonge wabva mauri imomo waamune imwe stage because stage yauri kubva izvochenda wakuenda mustage yeresponsibility. You have to be responsible for everything that you do. Waamai wakufanira kuona kuti mwana apfeka here munapukini, madhodho emwana abviswa here, mwana aya here poriji, iwewe wacho murume tii wamwa here, wageza here, waenda here kubasa, iwewe wacho waenda here kubasa, chikafu mumba chirimo here, wofura futi stage iyoyo wosvika pekuti wazukuru wakuti mbuya wadya here, mbuya wageza here, mbuya wamwa here mapirisi, wobva wapfuura futi imomo wobva wazi mbuya wafa. Uchipfuura imomo wobva wazi mbuya uri kupfuka haanofa zvakanaka. You know that's the cycle of life. Akaona ndiyo cycle yeupenyu. Saka ichinzi kana uri pauri ipapo make the best of that time iyoyo pauri ipapo, because pamuri mese wakawanda wina muri age group yatikutaura iye kuti ndiyo age inofanira kunge iri kuprotectwa, right? Yatikufanira kuprotecta kuti tione kuti hapana chakashata chinomboitika pamunhu ende mimowo hapana chakashata chatinofanira kuita, because maakuenda muage yatava kuti maawana vari kufunga wanoendesa nyika kupi kumberi. If you mess up now chibva waziva kuti wabva wamess up wamai wakanaka, waita mess up wachembere yakanaka nerufu rwako, ini chandinoziva ka ukaona life yako pambuzi, ukaona waita udofu ati unonorora futi muudofo, wobva wakurira muudofo, wobva wachemberera muudofo, wobva wafira muudofo, wobva unonzwa sei womuka zvechipoko muudofo, zvese zvako zvinge zvazveudofo. Kuti you need to avoid zvinhu izvozvo woita chinhu nenguva. Saka imi zvinhu zvamuita handisi, there is no need yekuti mungaswere muita zvamuita zvokudaro yekugowa hembe dzemufi wamunoziva wamakadyira zvinhu zvake handisi. Chakuti mutadze kuti hembe dzake idzi dziramba dzingati gowe dziende chii? Nyaya yekuti anzi baba munyanisa napamukuru zvinei nemi wanatezvara ivi? Kana iri nyaya yemazimachi yemachira yamutaura, kana machira akanetsa haasi kunetsa imimi, ari kunetsa murume uyu nasisi wacho wari tu, because ndo wari kuziva dhiri remachira. Imimi zvamunoita munoita sei munongonogowa mbatya dzenyu minus chii machira. Machira yekusvikira mapiwa explanation yekuti machira ndei ndo muchazviinvolva munyaya dzemachira kana masumwa. Asi izvozvi itai zvamusina kusumwa, zvamagara muita zvamakatendera kuti ndo zvamuri kuita, because inini iyi yemachira iyi pachirungu vanoti chii, munondipa inonzi an ostensible reason. Ostensible reason ndeyekuti munondoripa ka reason kekuti ka reason, asi reason chaiyo munayo. Ndozvamakaita maakupa nyaya yemachira kuti ndiyo yatitadzisa kuita sei kugowa hembe handika, ndiyo ostensible reason. Asi nyaya yenyu ndeyekuti taiga muri kuda mari kune mubambo, kana kuti maakudya machira yekuti mukagowa anoenda nani. Pane zvakawanda zvamakudya. Alright, aya machira emurumbozi wacho, aya murumbozi wacho aripi? Mira musamhanye
ndoda ndipindure machira yamuri kuziva acho amboripi machira yakati machira zvokutina kuti suma uchahwandisa ozoapurisa isusu hatichazivi kuti agari aikurumboziva acho aripi aya nemaswitsi ndo imwe seti amwe acho aripi ese takati pisai aiwa wamakati apise ndiani vana mukwasha akusei kuti mukwasha apise zvinhu zvei hatisu takati muchiti mukwasha pisa machira handiti asi munhu ada kushaiwa chibhakera muti takatamira zvese kuti muda kushaiwa chibhakera bambo torai machira enyu bambo mupise nekuti ndimakanyarora remwana hamurambi machira emwana asi makaya mari yake kana mwada kuti mukwasha adi apise machira handika dzorerai mari yake yakabhadhara because hamusi kuziva rudzi rwemwana allright nhasi uno mwana wakafa maziva rudzi rwake muruda kudini akambani mukutsvaga rudzi rwake mukaruziva nhasi rudzi rwake muda kudini mumpangidza mukwasha mupangidza mupasha mavadini mamurakidza mukwasha wacho right ndiye akakarora mwana wenyu then what iwo tipinda mumusha mwedu murorora aiwa munonga chitsotsi chavo chitsotsi chavo chiri kuusi mai hazi zvakanaka akamitiswa asi haana kuona saka ava varume vamatsotsa wakaenda kutora rora rabviswa kumwana kuti ndo rora rakukavha ramai saka zvava kuti mai mwana arora chii mai wake saka iwo wakutaura manje kuti iwewe murume uyu unofanira kupinda futi murora rechipiri rekuchiti achibhadhare waridzi wemwana because chiripoka kana mimi mukaidentifya hama dzezvara wake chaichai kana musiri kukwanisa kumuita handover rora ramamadi matora it means kuti uyu anofanira kubhadhara kuti rimwe chii rora ndozvakuiva tikawana mukwasha akamitisa mwana wedu tinomupangidza mukwasha wake iye mukwasha iyeyo ochipinda mumusha mwedu apinda mumusha mwedu tamupangidza tomupa mutete watakapiwa namakota kuti mwana wenyu wakarohwa neavo mutete wenyu uyu totangira ipo uyu wakafarire mukadzi 7 October goreni 7 October goreni saka ita vakumidza kunesana da 2 weeks down the line mama kana muchibuirira here kuti chop yamaitaka yekuti 7 mawida mu 7 October nhasi matomungari kutaura kuti muora bogwa hembe it's less than 2 weeks ini ndikutika chabva chainyaibeka vakabvangobuda saka mukishina tositobikiremo mumba tiri kugara panze newana saka ndo pano pandiremera nekuti nemhuri yandinayo iwo rugara panze pembasei zvinhu zvakasiyiwa mukishini zvemufi zvakangoti mbanda pasitovu kudai nesitovu yakadzukwa saka ndakaona makaremwa kuti ndipindemo makamusiwa zvakadaro wakabvangobuda kwaenda saka iwo wakati chii chavari kuda kuti wagoenda hapana kutauraba sekuri murudei wakati saina kuti iwe ndo wakauraya ndibva ndaramba wakabva andokusimuka kuti hambai unonzi wakauraya pakudii zviruzi kwai maigora kuti dhiri ndo pakabvira shona yacheko vainosunga kugara pasi Isolema mvitasa. Ewe sewa yako teleka na uye ya baba mwanangu mabuta na siku wangu uyoba na nini ngadoka siku. Now hii. Amsazongererwa. Ndine ina baba mwenye ngiripa. Ngirira makamangala kuna na baba. Nyaya ndakatara kuna na nyazuri. Inyaya yemachira aya neha. Ndozo takataura. Saka pakata ngata tiri warambopinda mumba takaungana zvagadziswa takatoti zvatodini zvatopera patachifamba dzikakuya pano
Saka pakaita nhonga kuti mhoresa tibate mako nandakandobereka kamwana kabamuipoka. Saka patamira pasaidi. Saka akabata baba washo wacho uri papo. Ndikati antu turi papo. Kwashe kwamina akabatodzika. Vatodzika jacket muzandandina. Vatouya patatomira takatodayo. Saka kumbira kwatakaita akabva nomusana bvatina nematambudziko nemunhu utandina. Zvatopfuura bamini vatofamba kuenda padhoo rake pakitchen zvinoita vanhu vanga vakupinda pai mukitchen. Saka wakafamba kubva step mbiri kudai vatati akapinda mawako mupake maiguru zvamaita hamusi raiti vaini. Ndikati mati atofamba kutoenda mandati muruti zvandaita hazviiti basei inini ndoti mufi arege kuzondurira mukwandiri inini kuti sei sisi musina kuputisa zvinhu zvangu vai pachenava tatotambirana sisi musahwandeba taurai chokwadi tiugonai taurai chokwadi mirai sisi mati wana baba waramba upinda mumba wari kunze imi ubva mazotaura nyaya chii yehari nemaswiti nenjera nechii andika uyu ndo vhasibhadhara 300 pandakataura izvi hapana kubviswa 300 hapana andika mapedza izvo wana baba vhota it's okay zvakanga zvakatopera zvikanzi ngatichipinde pai mukitchen. Saka imimi uyu pakati zvamaita maikuru zvakadini zvakashata zvamaita ndinozvifarira apa akabva apapoenda padhoo. Saka izvozvo atauraenda padhoo ndo pakachizoti step 1 2 kude kudzoka kwandiri ini ndakangomira pandandakandomira akuratidza kuuya kuti utoya akatokoka uda kudini udhiri hausi kubuda patuda kuburitsa neboni maikuru buritsai nyaya yemataura makataura nyaya iyi kakunana baba wana baba wanga wakuzviziva wana wanga wakatitsokei ngatichipinde mubati goichi angari manhera asvika mutumbi ndilakari manhera asi inini kwesi namuzwa baby kwesi nangu iri pekuti wana baba ndibama wataura saka inini chachazogumburitsa kuti wana baba chii imimi mama taudza kudhara kuti pane nyaya yenjera nemachira nechii zvese zvekuti baba mukuru azoti mekunzomaiaaadiri zvazviinei nana baba futi inini chakaita kuti nditaure ndakati mwamini ari kutodzokera ari kuenda kudhoo kuya kuda kundinera zvekuti akatobatwa nditete privhi kudingina watete ushu padhoo akati baba washiusadaro baba washiusadaro newamwari mwanga waripo wakatobatwa watomubata bamunini wangu ndandakangomira jiri akamamarongerariri rechira ere kamamire mwechiri gosi muri kuti imimi akakuti wakanya jiri handiti akamunyakuita sei taura jiri razvati kutsvaka panapa jiri iyi inini munini wangu varakangani vakauya muprofiti wejeke sekutsanangura kwaita bamunini muprofiti vasvika vamunanatira amunamatira vataura hari mbiri dzakadiwa nenjera nechibanga ere chimwe chakamiti kudai chibakatwa nemachira machira emhando dzacho anga ari mangani 4 vauya vamunamatira vazvaenda shuwa kodini kotengwa vazvauya chakamisa kuti vanhu asamunamatireva wakabva aenda pamuti ndatenga kwazi zvitipa kuti timushande nenhau yekuti pakuda vanhu wepi chero dai pane munhu 1 wekwanyazuna taibva tadini tamushanda zvandogara zvakandoda ndiripo ndaenda kuona munin'ina wangu pamabwe ndiri kwanyazuna mati ndandatoenda kuona murwero izwai maikuruva kana musati vanhu ava nyaya dzifambi zvakanaka imi mukataura chokwadi ndokuti nyaya ifambi zvakanaka mukaita kunga muda kunyepa imimi ndimi muri pasenda pekukanisa vanhu kuti procesi iite sei isaitwei imi ndimi musina rinorara seri kwehouse kwedhoo mune makuhwa enyu ndiye akanganisa makuhwa enyu ndiwo akanganisa because hatichazivi kuti pamakadzoka
muri baba munini anga akakutarisa yakafuta zvibhakera akapfumba zvibhakera kuti pamakadzoka kuhama dzenyu wana sekuru makanosvika muchitaura nyaya yekufumba zvibhakera badzi here kana mune zvimwe zvamakawedzera because wana sekuru wangambochinji decision yako nenyaya yekuti mimi waya muti baba munini anga dawo ndichaya kotochinja decision bambo taurei vamweni moko vakasunga apa chiri apa ndechekudai awa vanhu ininozi John Guru uyu mukwasha akaroora kwaguru uyu muzukuru mai wake ihanzvadzi yangu right iri pamberi penyaya idzodzidzi vanhu apa uyu unopinda mugodi achipinda mugodi uyu unoti kwazi hakuna munhu unoenda kupi kuchipatara mwana wedu isisu akafa dumbu rakadai achiti hauendi piva kuchipatara ndakasvika inini pachipatara musi wanga ururwara mukadzi uyu ndikaonana nemanesi nadhokota ndikati nditaurireiwo dambudziko renyu remunhu kurwara kwake dhokota akati munhu haana ropa saka tambomupa mapainzi mairi kwasara 1 rekuti timupe ende marizauti ake hasati adiniva hasati abudaba kuti tione dambudziko racho uyu mukwasha uyu akati ndoda kuti muzukuru wangu abude muchipatara ndiendese komurapisepi kuchechi kwedu akasaina matsamba muchipatara dhokota akati kana munhu wenyu akarwarisisa muinaye vamutora panapa tisati tapedza kumubatsirapo musadzoke futi pano achitaurirwa zaro vakasaina matsamba kuti munhu wake abude vakabudisa muzukuru wake vakapinda umotika kuenda naye kwaMutare kuenda komudini kudzita kuenda komwisa pachechi yenyu yamugodi iye munhu haana ropa saka ndizivo ere kuti chechi inotutsira ropa mama mutasi ndamirawo pamberi paizonyazona pepa ndosimudeorotora nyazona clepaton ndasimukira pane nyaya inge chitarwa navasagorwa vagara pasaka kuchipatara kwakaenda muzukuru wedu uyu achirapa inini ndaidi ndatogara padhuze nepahospital pachedu apo every visit ndaidi ndaenda muchipatara muchisvika nchinoona chi muzukuru nehanzvadzi yasagorwa wacho apo ndaisvika iriko pakasvika pakatwa nyaya dzichishuwa ropa chi hamuna kubva pandichitenga ichi zvinhu izvi zvekuti munhu awedzere ropa mumwiri tenga zvinhu zvidhokota ari kuuya manje manje indobva ndati ndakatobvunza manese ndikati zvinoita mari miendirinose kunotenga inini hanzvadzi ava iripo anowechi mbuya toti mhai weava wakandipindura kuti musanotenga ndikati ndakunotenga hanzi zvidodi munhu atotowedzera ropa izvezvi mene ndinotenga munhu aita se awedzere ropa nekuti nguva yese tatakagara tichinetseka kuti chi dhokota wacho munhu atone almost a week ari muchipatara munomu achingonzi adawedzera ropa dhokota wacho achinzi haasikuwanikwa apa nhasi atonzi ari kuuya chimira ndinotengerwa hanzi zvikuita se zvinoda kushandiswa nadhokota mai wacho wakandipindura hanzi musaite se musatenge inini ndiripo ini mai wacho wandofunga kuti zvikanzi musatenge ndibva ndati munhu akarodaiwo ndikasvika pakumubvunza iye muzukuru wacho ndikati ndikungere zvitwa nani amene ari kuti tisatenga ndo zvatakagarira muchipatara munomu imi makabviswa kuchi kuchechi kuno iriyo nyaya chekuti mumbobatsirwa kuchi kuchipatara kuno mafuti kuchipatara kwacho kuno patwa nyechi yeropa pagrounds musatenge saka munowedzewa neropa racho tite sei akandipindura ine akati bvunzai vamwe nese warapawo ndivanomboziva ndibatsira mazvesa imimi sekuru ende munoita sei kana mari muna ende munotenge ndiwa ndabvunza nese wabva toti anoda kuti mai machito mhanye munotenge ndikamhanya ini ndikati
ndikatenga ndobva ndadzoka kuchipatara ndobva ndapinda kuti pane imwe nyaya yataura kuti awa wakati muzukuru wedu ngaabude uri kuenda mudefensive mode. Exactly. Ini handinoda munhu ari kupinda mudefensive. Alright. Yeah. Ndinoda munhu anoda kutibatsira kuti tiende mberi. Exactly. Iwe wachitaura Yesu wakatenga ropa, thank you, wakatenga ropa. Asi nyaya yazopa iri kutaura kuti munhu ari muchipatara akazonosaina ndibaba Kuti wabudeka. kuti munhu ngaabude. Exactly. Ndizvatotaura kuti what was the reason yekusainira munhu ari muchipatara kuti kubuda kuchipatara. Ipapo ndo pamwe pandotoenanga napo. Yes. Wari muchipatara imomo ndakasvika ndichinotaura neava iwo murume wacho wemuzukuru wedu takatogara panze sekusa goro changa tofuta newamwe wanga uripo nemunenga samapota futa wanga uripo tichitaura iwo wachiti hanzi patakamboendawo zvakanzi munhu ane chiruta se chiri kumusveta ropa ndonyaitawo zvakanzi mira pane chiri kumusveta ropa wachitotaura iwo wega wachiti kana ropa riri kusvetwa nechimwe chinhu chirikuzikana kuti chii rinowedzewa here muchipatara munomu iwo ndiwo waitotaura iwo ndiwo waitoti hariite kuwedzerwa munomu dai patsvagwa zvimwe zvinhu ndiwo katoti ngafuti Watanga zvakanaka. Munhu kana asina ropa chipatara chaona kuti munhu ana ropa munhu anowedzerwa chii saka imi mukati chipatara chiri kutiwedzerai ropa imi moti kune chiri kumba chiri kusuta ropa mochimuburitsa mari kuwedzerwa ropa kuti shoma racho rasara mari rikwekwekwekwe saka mamuri kuti muri kuitei isusu hatisi takati ngakudiba iwo ndiwo waitopa kutoti muchipatara munomu chakaburitsa munhu pamba muchipatara isignature iyi kuti wazoisi signature pesababa ndaenda FD yakatosoendiripo kuti izwa ipapo akaisa signature ndiye uyo awarapa saka imi chigarai pasi hamuna nyaya ane imwe yekugowa kwembasha pakazosvika mbasha hadzisabhoyo ndo pandongonaka chete pakazobvosvika poinde kuti mbasha hadzisadi patakazosvika pekuti takumbomira kugowa mbasha nhasi ipapapo nyaya yakaitika vanhu hawana kuramba kuti hatichagoichi mbasha mukavabvunza pane nyaya yakataura kuti ngatimire 10 December asvike nenyaya yekuti chii panyaya dziri kutaurikataurikidzi isisu takana takamira panapa hatisisu tegaba vamwe vedu vanozotivhiringa kuti chii imi sei makabva mamhanya kudini kuita zvinhu zvimega ende iwe mukwasha chii nyaya iyi tinozoitaura kupi kana kuti tatoparadzana panapa vamwe vedu vari kuti chii 10 December tinenge tiripo topedze nyaya saka tatakamirira 10 December ndizvo zvakaita mira izvo muzukuru akafa wari kumisa date kusvika musi wa 10 December wanga wari ndati pakafa muzukuru paakachemwa muzukuru wari kumisa kuti tichange tiripo musi wa 10 wanga waripo here paakawigwa parufu pawanga wasipone kuti wari kure saka sei iwo uri kufunga kuti kana wakatadza kuuya parufu wochizondouya kuira tunyaya tekutsvaga chiri nyaya chakakosha chii kuiga hama yafa nekuuya kotaura nyaya yechitofu kudzimura chitofu mukicheni chitofu ichikechi vanhu havanozikanwa kuti chive matobuda mukubatsire uone orit wanhu iwo wasina kuuya parufu nhasi wari mumwe munomu havamone chikonzero usaseenzeswe musaseenzeswe nevanhu wasina hanya nezvomuri kuita urunzwa you can't be told nemunhu ari kusouth Africa kuti musagoema saka muri kunditaura nhasi dai vakati musawige unodai ari mumusikana wamochari kusvika musi wa 10 December saka sei makawiga wasipo ndati sei makawiga wasipo isusu takatomhanyisa nyaya wakadzimhanyisirei iwo wasipo takati mutemo hauzodini kuzoti mwana saka mutemo wakuchikubvumira manje izvozvizvi kuti musagowe bande kuti havapo asi maka mutemo wakaupwanya iwo kuti uige munhu pasina chakakosha chii upenyu hwemunhu nehembe yanopfeka nekugowa kwehembe aiwa ndati chakakosha chii upenyu hwemunhu nehembe yanopfeka upenyu pamberi ndowakakosha saka chakakosha chii kugowa hembe nekuiga mufi kugowa hembe nekuiga mufi chakakosha chii kuiga mufi ndozvandikuedza kutaura vanhu ava vari kutaurira havana kwanisa kuuya kurufu kune chinhu chakakosha 1 2 vanhu ava vasina kuuya
wari kutaura kuti usabhuwe chifuti chembatya kusvika tauya. Anditi number 3 wari kukupai date ravanoda iwo risiri date rinoenderana nedambudziko ramakatarisana naro. Uona poine kuti zvese izvi zvavapo, asi wari kukupai madate ekuti muite iwo zvavari kuda, noti zvamuri kuda imi zvinoenderana nezvamakatarisana nazvo. Because vanhu vari paground ndibireni uyu munhu anogara panze nevana, asi umwe munhu ari kugara mumba kwake South Africa ari kuti ndichafa 10 December. Kakureta 10 December kubva nhasi, kubva pakafa 10 December, it means 2 months dzakazara, 2 months ne 3 days. Umwe murume nevana vake wakagara panze, and you want this world to think kuti you are so caring. Ndikuzwa pane mwana wari kugara panze izvozvi zvisvi just because imi mamutotora hembe dziri mumba kugowa chete. Wana wari kugara kunze, ewerenga constitution yeZimbabwe, mwana ane right to shelter, ane right to education. Anzo saka right now isusu wakamira ipapa, you are depriving mwana one of his or her rights, and one of those rights ichi is shelter, because ari kugara saka isusu kuti imimi zvamuri kuita at your level itai, asi mwana akagara pakadii pakanaka. Saka chiri kutadzisa anakabona ndora, andidi vanhu vanoita remote controlled. You can't be remote controlled nevanhu vari kupi wasiri paground. Because what is pamakapiwa mese miripo yemamuchipiwa makawatumira here vanhu, makawatumira. So andikakona ukaona munhu asingafungi wekuti chiro chaitika asiri kuno, wopiwa musumo werufu. Nditumire ndi South Africa musumo werufu kokutopinda mushopu wotochinja kutoita maranzi, kutotenga nyama nemabhanana nemaapple ekunaka ekusouth Africa, nemutete werufu wabva kuhonde pale. Iye munhu iye ndaida kumuziva, ndimbotauri naye, because unokanganisa upenyu hwevanhu. Iye asi yakatitimire Izwa ipamwe. This thing is very simple. Mumusha umu mukuru ndiani? Ai, wasati waripo ndati ndiani? Ari ipi baba wako? Saka muri kugariyo kubaba muchudza pwere pana. inde ngosi mkongotara munguchi Chigara pasi baba wako uchazotwara baba. Gara pasi. Baba zvamatoita baba iyo isaidi yekutongwa newana. Hamugari pasi imi baba, mwana akagara pabheji, mwana anoenda padare kumirira musha, imi muripo. Ndinombokutaurirai zvandatoona pamuri zvakashata. Vanhu zvandotoona zvako apa ifanira pakagara wana baba chete nana tete, uyo mamunzirenya kumuunza mwana kuti agare pabheji, imi mogara uko imuripo. Saka mawingei, saka kuno kunhasi mawingei Mawiri. ndichikupindura kubvunza kuti nhasi kuno mawingei. Saka mavakagarirei uko payadaidzirwa nyaya sei musina kufamba kuno? Tanzwa pakutanga panzikana vanhu vairi vakauya pagiraundi apa vadaidzirwa, vanobva panguuya nemawitness acho aibva agara padhuze. Saka mwana wenyu wewitness Musanenge asomudharo wokwaazvazvoya asomudharo katika zvinhu imi ndimi baba, ndoda vanhu vakuru vanoziva nyaya yekukatisa nyaya, because mwana uyu imi mukataura kuti hembe hadzisogwewa, hembe hadzigoiwi nyamba iyo wada kugo, imi mukati hembe ngatigoiwe, imi matotaura vanodii zvinogwewa. Saka itikire kakutoita kutaura kuti wana wenyu ndiwo waane simba, makumura ubaba kupa wana. Ubaba haudi kufunda ba, haungodi education ba.
ubaba hunongoda kubara badzi. Ukatobara munhu ndiwo haubaba wacho. Whether uri dofo kana kuti uri injiniya kana uri doctor, asi kana watobara munhu chete ndiwe baba wacho. Nyangwe uri bhiridha kana uchisona bhutsu ukabara doctor, doctor iyeyo mwana. Ubaba haugamuchidzwiba. Ndosaka uchizwa kuchirungu wachiti chii? Wanoti angu. Angu. Zvinoreva kuti angu. There's only one father. Wamwesera ama step. Angu. As there's only one child. Muruzo bambo. Tati bambo taakutaurira pano. Tumuyaya chimwe chese hatuna basa. Izvo mamira panapa. Ndaona kuti hamusati mane netime nechi hamuna. Mwana waenda kusvika pokufa ane 33 years. Musati mawana hama dzake. Mukasvika pekudya neroora rani. Ndiri nhasi unomuya mudare munomuya mumira muti kutsvaga hama dzake. Iye akambokura kusvika 33 years. Kusvika pekubara vana 5. Ari mupenyu muinaye. Asi makatadza kutsvaga chii hama dzake. Wachifa manje 2 weeks after his death, mautangona dzakutsvaga hama dzake. Hama muupenyu painokosha, especially kuwasikana, ndepekutambira rora rake. Ndo panotsvagwa hama kakanyanya kacho panotambirwa chii rora. Because rora rinofana kutambirwa nevanhu vekwani wekwake. Dzinza rekwake ndo rinotambira rora. Saka zvokuti nhasi muye munomutaura tadzi taakutsvaga vanhu kuti munhu akambomitisa munhu asingazwi zvakanaka ndiani. Saka munotaura kuti mimi hamuna kumboizwa nezvenyaya yekuti hama yenyu yamitiswa. Hamuna kumbozvizwa? Makangona ine nhumbu. Iye anongutaura. Ndadziita nyaya dzevanhu. Mukatonda mambo tichatongera pasi pemuta. Pane musikana akauya rumbi. Ruru. Musoro wangu asikatori zvakanaka. Asi akataura kuti chii? Uyu baba wanhingi uyu akandidhonza akandipinza mabhanana. Apedza akandipa pondo. Uyu baba watemba akanditora tikaenda kudhuze nekutsime akandidhonzera futi musango akandipa kapu yeshuka. Ndapedza nyingi akataura uri mwanga warongani 7. There were 7 asi akataura asi musoro wake waiti sei. Saka zvokuti munditaura tazi munhu asingakanganwi ndiwo vanhu ivo waya. Saka imimi alright, saka izvozvo izvi hanza dzenyu ichiri kwei? Makambogara naye pasi achiti chii? Alright, saka kana makazama zvakashaya it means kuti makabva kusvika pekuti mwana wawe hando. Saka kana makasvika paconclusion yekuti mwana wawani wawe, saka mafanira kumutreata sekuti takwamunoita mwana wenyu kuzwa wenyu. And the fact yekuti makabvuma kutambira rora rake, it means kuti makazvigamuchidza imi kuti zvese zvaitika kwauri we are responsible. Saka chinhu chazoya kuitika manje ndeichichi chekuti chigova henyu hamuchadogova henyu pedzana maakusiya dzirimo. Munoona panonzi kurasa hembe, zvamuri kuita izvi isaini yekuti hembe idzodzoka hapana anodzida. Zvamuri kuita izvi isaini yekuti hembe idzodzoka hapana munhu anodzida. Alright, a funny question or a stupid question. Anaka makabvisa chitofu? Makabvisa chitofu? Mutemo unoti chitofu unoenda kushoko chii? Kwemukadzi. Chiri kuuya kumba kwani chitofu? Ndati chitofu chiri kuuya kumba kwani? Nyazuda is not a person.
kutaura individual chinenge chiri kuuya kuna baba It's a simple question. Ndati chitofu chikanogwiwa pakwana chiri kuenda pakwani kwababa ani inini kuti kwangu urambe kwandiri ndozvatotora chizwa isekuru pamuri kutora chitofu chenyu sekuru nasigari not Saturday. Panosvika Saturday next week. Munofanira kunga magohwa chii. Panosvika Saturday next week. Musi wa 1 November. 1 November aite. Friday 31. Friday 31. Munofanira kunga magohwa chii. Magohwa hembe. Magohwa hembe idzodzo. Mwabva nitumirawo pikicha yechitofu chakumba kwenyu. Wai namba dzangu apa. Mwabva namba dzangu apa. Chitofu chakumba kwenyu mwabva nitumira chi pikicha kuti mambo tadini dzapedza. Dzimwe nyaya idzi dzemachira muchidzigarira padare musi wa 10 December. Wamwe wauya. Kuti machira aya uchiburiswa mupasho waisa machira apa then mochi afambira kana achida wakapa aripo ukutaura kuti machira anga ari because ini chandoziva mukadzi akafaka tunhu twake twese twangaira toenda kusha kwake saka zvese nemachira ndezvani ndezvenyu saka izvo zviri zvenyu. Imi kana musi utemba chi zviro izvi handi ndimha kuchitsvaga moenda kuchechi kumugodhi motsvaga wane mweya wakakura wopisa vanhu vakwanza machira ngavagadzirise zvinhu zvani zvavo wopisa zvinhu zvani zvavo sekupa kwakadii kwakaita ndandoti ndipedzise pamuda pemachira machira ayo akatopiswa ndiani tatiri kutesenyawo mabuda so mabuda achibuda akatipisai wakapisa kana machira akapisa saka dzimwe hembe dzinogwewa chamisa chii inyaya yekuti mwana wenyu akazi ndokuchaizibhaketi saka chamisa kuti hembe dzisagwewe chii nyaya yanga iri pakuti chakazomisa ndechekuti wakwasha takaupa mhosva yekuti zvinhu zvenyu mwamuri kufamba mwakawanda nyaya yeumwanga kana kuti shauri iri pamwana wemunhu hamugadzirisi muri mwegaba musingazivisi waridzi mwana ndiyo mhosva itakangowapa yona tati zvetakabva taenderera mberi vatati right pane muprofita akazouya aitaura chimira hari zvese maswiti waita izvi muprofita wacho taimwamudaidza auye pana patitsananguriro tiripoti zvazviri kushandei wakaramba kutidaidzira muprofita aiwa imimi izwai zvandikutaura bamba izwai zvandikutaura ai muri kundizwa zvakanaka ndati zvamuri kubvunza zvese handi zvenyu zvamuri kubvunza zvese zvemudzimu uri kubuda pachii pamwana handi zvenyu because mudzimu uri kubuda apa hausi wekumusha kwenyu ndewekumusha kwake because mwana haasi wenyu saka mudzimu dai wakabuda mamuda kuudi imi because rudzi rwemwana wamuruzi mamuda kuomberera muchiti chii muchiti ndimo wanani akataura nechokwadi because nyaya yekubuda kwechii nyaya yekubuda kwechii kwemudzimu zvaifanira kubatsirai chinhuwani kubuda kwemudzimu kubuda kwemudzimu maifanira kuushandisa kuti ukutaurirei kupei gwara rekuti mwana ndewekwani because aifanira kutaura akabudirwa aiwa but imimi chiripo ndechekuti ka imimi mukaisa condition yekuti waifanira kunga wakatidaidza handiti mukaisa condition yekuti waifanira kunga wakatidaidza handiti iyo icondition yamuri pachi mukwasha handizvo but mukwasha manje
aruri chinhu chiri kubuda apa handichini hachinei nini asi zvaiti basi vakusvika ndozvari kutaura kuti mese makaita sei makakanganisa kuti imi makanobatawo tunhu twitwani twechi mukwasha ndobva vanobatawo zvinhu zvidzwani zvenyu because pamakatopisa machira mukwasha anga asina right yekupisa chii machira iwawo because machira iwawo pamuri mukutsvaga mhuri yacho handika mhuri yaifanira kubva yaidhentifaiwa ndiyo yaifanira kuzoita tichikuita nechii nemachira aya because kana kuti mweya wekumusha kwake machira ndiye kumusha kwani kwake imi mahasi wekwenyu haasi weuku saka ane kwake kwaifanira kuenda chii kwanga kwabva mudzimu uyu ndo kunoenda chii machira because vana sekuru chamusiri kuona chada ndikubatsirei ndosaka ndogarai pasi nemurumo munyase kuita zvinhu zviri correct musaitirane zvinhu zvehasha kana zvekufisana mangwana ichadzoka imini yozi makadya rorarama endesai rorarama kuamazana muchaita sei anditokubatsirana isusu muna bambo izoye bambo sekuru kana mauya munomba tati munomba musibe kuti ndahwinaba ndo polisi yangu munhu kana auya munomba hauna kuya kohwinaba kana korusa hatidi kuzwa munhu anokuda pagere tahwina andini ini ndoda munhu anokuda munomba abatsirika ndo zvandoda munhu saka ine ndosati ndikukupai guidance yekuti akauya mangwana kumusha kwenyu mimi achiti ndimi akatambira chii pfuma yangu endesai pfuma yangu kuchi kuhama dzangu muchadii zvatinoita ndezvekuti ngatimboti dai mutakamuzivari muenzaniso right ouya wakwasha kuti tauya undodini nokuti wanenge uziva isusu tauya undobvisa rora isi taitaura kuti mwana uyu haasi wedu mandirika ane muridzi wavo iye muridzi iyona paanenge akupiwa mari namukwasha yerora muridzi mari iyoyo haisi yake anozotonga kwatiri mwana wako uyu anakubatsirei dambudziko ramanaro umwe wenyu vatosumuka akataura kuti pamari yakabviswa nemukoma wavo takairisivha tiri kutoti dzakubatirawo rora redu risina kubviswa namari ndizvo ataura mukwamba wakatorora imimi hanzadzi yenyu yakamitiswa makatoyarora akodi kune zvotaura chasara izvo chacho kuti mukwasha uyu achinobhadhare chii achinobhadhare ngaabva anodi ngaanobhadhare uyu kuwaridzi wechii zvokuti iwe mukwasha tingatinepera nedo zvimwe zvizazuza iyi mari yakatoendawo kuichitokanganwa nezvayo iwewe nenyaya yekuti ndione wana nemukadzi uyu chibatsira naye to identify chii kumushacha kwake chaiko chaiko kwemwana ndokuti nyaya kuite sei iperi because munokwanisa kuitana zvamunoitirana izvo zvokudyana mari asi munenge musina kupedza chii munenge musina kupedza nyaya munogona zvandikuzotaura kuti chaakudiwa pachakuda kuti imi muri 2 uyu mukwasha newana nemi wana sekuru imi handii chitobatanai mutrai kutsvaga kuona kuti munhu kumusha kwake chaiko chaiko ndekupi uyu mukwasha aende kubvisa mutete wake kune wanhu wake chaivo chaiko because chichaitika kuwana wenyu imimi wazukuru wenyu imimi kune hwani achabudirwa nemusikana achitaura kuti makadya chii asi akabuda kupi uku akuya kunobuda pamhwani ufuichi wana wake saka isusu kuti its not necessary now kuti munge mugurwa asi chiri kudiwa right now kutoti muite sei muchitobatane mese moita zvoda kuizwa muri pamwe chete kuti chokwadi chikude pai pachena then maproduce inoita sei opera machira aripo nechii zvakaitwa zvese zvakaitwa is now history ngatitange futi panyewana titange kuti chinhu nyaya chaichaiyo haisati yatanga usha ndoziva muchatsvagana kutsvagana chaiwe muchatsvagana musati matsvagana asi muchatsvagana
Munozwa zvamuza ere baba? Saka mukwasha musamoni semuwengi. Iwe mukwasha usanaona tezvara sana sekuru sechi semuwengi. Wana tezvara right yekudi yekutambira mari. Wanayo right yekutambira mari kwendo kwakurira chi. Ndiko kwakurira mukadzi. Ende by right pachiwanhu chaipo mukadzi wako iwe aifanira kunge akabhadhara mari zvakumana sekuru. Because hasi wepo. Saka kana usiri wepo wakurira pasi pewabereki wako unobhadhara pachiwanhu chinonzi chii? Mudzimai wako akabhadhara ere mari zvakumana sekuru? Saka akamukona sekuru zvekuzota kuti by right yes matambira rora because hakuna kumwe kwanokwanisa kudii kutambira adi mwana iyeyo nekuti abva pai abva maoko enyu aenda kwaanoti ndikwani ndikwake atanga upenyu hwake aifanira kudzoka futi uko achibhadhara chii ndio chiwanhu ichochi chiwanhu hani $300 amene muchirowana chiwanhu chaicho chaicho ndicho chipi ichi chatokutaurira ndo chiwanhu chaicho because muchazoona mangwana chaipo kana ari mai wenyu imimi anokwanisa kuzobuda pamwana uyu achitaura kuti ndoda blanket rangu nechifoni yangu nebreaki rangu neshuka nemaswiti aya mamutambisa nemanjera aya kuchikanda kudeo auzi ndipe ichi ngazviwe zvinhu zvangu zvakakureta mukaona mazuva ano kune vamwe vana vari kutadza kugara zvakanaka vasikana nenyaya ichi imarezo kuti panhari gununo ndakakuchengeta bata wachandoona saka ndochiwanhu chezvinhu saka tikuti imimi endai muitese endai mupedze chikamu nguva ichi hembe kana hembe dzimaona kuti wanhu vese hamukudii hamupedzida kune vana vasikareva mai wacho iyeiwe musikana tora hembe dzemwana wakana mumese muti hamusudzida wana sisi wacho nechi endai mupe chii mai wacho anopfeka hembe dzechii asi hazviitwi because akauya anokwanisa kuuya muti vanhu mandisema sekuru anotora chii kapu pleti nesipunu nechii kana chijuzi kana chii ndo chiwanhu chatosiwa wari kusouth africa vachakufonera voti endesai kusocial welfare ndo zvavachakufonera vachitova kusouth africa asi handicho chii mungoda kutaura pamusoro pemuroromo ndingangoti mwana akakurira munerera zvakatondinetsa ndakutora mochari kwamutare anonzi nyasha nyazuna kwana sekuru ndo kwakatambirwa rora asi pakuda kutomutora zvakatonetsa chitupa chake chachakanzi nyasha matawa zvinova zvekuti nyasha matawa zvekuti takazotoshandisa polisi kuti ishande matawa ndiani sekuru yakaitika kuti sekutsaramura kuti matawa ndisekuru wakabva mai wangu yakaita kuti mwana uyu akasvika kuda birth certificate saka kumashure kwakabva tiine dambudziko rekuti baba vemwana hatisi kumuziva kutsvaka baba vemwana hatisi kumuziva apa birth certificate rezvi remwana ravakudiwa saka pakangoonhanga kutoisa mabirth certificate murikuona dambudziko rine mwana uyu ane dambudziko rekuti pakumutora pakazototsvagwa munhu wepamatawa wobva washaikwa because imi mwana uyu anga azoshandisa sinemu yenyu asi ndimaona sekurozvo sei akanoshandisa sinemu yambuya mbuya mai wake akanotora nesinemu yamai wake ndechekuti pakutoresa mwana wekucertificate zvakada inini mudzimai wangu inini haana eji yekuti kumadhrepi uku zvava kusingakodzeri kuti anozi mwana wake nekuti mudzimai wangu anga achitobika zvava kusingakuti asi dai kuti mudzimai wangu anga akoigura zvokuti zvaienderana nekuti issue haisiri paage munozwa tiri kuti chii tiri kuti ka munozwa zvinhu zvazva
ndiri kuti nyaya yesenemu andika inokwanisa kucomplicata futi mameters unoona zvinotaura kuti already mubvunzo pana mubvunzo wabvunzwa neuyu ari kuti senemu yanga irapa haistori yekwani yenyumba yanyanya zumba iri toti nyatawa nyani matawa ndiani ndimai wenyu imimi saka sei makanotoresa muzukuru wenyu imimi nesenemu yambai wenyu yakaitika mabata panyaya yemari pakaberekwa mwana uyu mai anga achipa kubva ari lusvavo iye aiswera naye kumabirth certificate mai wedu akatibereka isusu ndiye akaenda kumabirth kutoresa mwana ubheki zvikazvo nechapupu here nezvemwana uyu chienda unotora hanzvadzi yako ikumba kwenyu ikupupurire panapa mwana wapiwe bhethi inherera matsanangura zvese vaanotora hanzvadzi yake Davis Matawa aenda kutora Davis Matawa vakurukura zvakakurukura mwana abva anyora bhethi vaiti akunyora senemu yani yehanzvadzi yako iyi mwana ari kuchengeta mwana chiene motaurira ona sekuru taugone mbatya dzeshe dzimwana pakabva ipapo mai vemufi mupenyu akatouya kunogara pamba nevazukuru mwana wake achirwara ari kwaairapirwa asi musi wakafa mwana hatina kuvaona kuti nyaya isvike kwamutasa ndofunga ndini ndakauya nehanzvadzi yangu omeni uyo arapo hawanga wati ndoda kuisvitsa kuchechi asi inyaya yekuti ndakatarisa kuti pakafa muroora takatuma bhudhuto aitonotaura wakabatwa kora mumba wakada kurohwa zvapera izvozvo wauya kumba wanasekuru wakambotaura muripa ndikambosumuka ndichibvunza kuti onai muroora agara muchipatara nguva refu kubva pahauna kusvika kugeneral hospital mari yacho inosvika iri svika iyoyo nyarara ungasiku ndikazodhonzwa neumwe zvikati panofa munhu panoita matare dai muri mumwe mangonyarara zvinhu zviite sei zvifambe pakasumuka wanasekuru wanasagoro wakura hapana aiteerera saka ipapo papedza tapinda mumba takatopiwa musumo zvakanaka kuti viga mwana wedu taviga mwana wedu todzoka togowa mbasha dzedu saka imimi teterongedzai zvinhu zvese muye mise mukicheni tikaisa tobva tatotora musumo twana sekuru musumo zvinhu zvichiripo tisati tazvizunza twana sekuru zvinhu zvenyu ndo pakabuda nyaya pabuda nyaya yekudai wana sekuru wakabva wangovhusa bvawaenda nyangwe kunomaira guva remutumbi hatina kukwanisa unomaira muroora zvinoitwa pachivanhu pedu zvinowana nhasi kana pakasvika hama mumusha kuti toda kuona paakaradzikwa zvingatotiremera nokuti isusu muroora vakati kubva pakatanga covid mutemo unoti munhu akabva unovigwa tinobva tatogowa nhumbi watonditendera kuti torai vamwe vanhu tete mupinde murongedze nemwana zvinhu zvevana tikaita sekudaro saka nguva idzi dzatakapinda mumba tatova pamusumo wekuti nhumbi dzichigoyiwa ndopavakabva vasumuka maiguru ende maiguru kana dai iri mhosva nandichapindawo yechipiri bcause ndaida kubvunza kuti maiguru dakana mukoma nderei pazvinhu zvamaita makadi ungosiura sevanhu vanga vari pamwe chete saka nguva iyoyo wakabva wangoti takwenda muchazotisumudza nemombe pamabhadhara apa hapasiripo muchatobvisa mari yakawanda zvazvekurwairana sekuru vanhu vairwa komuroora yainamata chechi makadi mubatsira dai akatora nguva zhinji ari maprofita achitendera hataisvika pakutoti mubatsira mukanzwa manesi akusvika pakuti chirwere chirurwara mwana uyu imbotsvagai kuchivanhu asi kwese tirongosadza zvinhu zvakanaka saka wana sekuru wakabva wangosimuka wanera kuti muchatiteera nemombe mutete wekuripisa mbasha tavapa dzekugowa nhumbi hembe dzacho dzabva dzangosara dzirimo vatasara zvitoita nowe saka ndokumbira kuti tibatsire kuti tichazoita sei kuti tinomaira guva remuroora iyi nyaya yatopera kudai tati muchibva parapa wana sekuru imwe munotora mbuya nyatawo achinimbei akasekuru James wakashaika kuti chimbotorai wani nyatawo aripo nyatawo matawa handika nemi endai kukisheni because zvamunoita mbatya dzemufi dzikagara nguva yakareba dzisina kugoyiwa especially dzakasungwa iri mbatya hadzika muri kuona ndizva ihonzwa mushai uya ari panze sabhuko ndimbunde ani mabota koishe
ndizini chive mafonera zindi kuti atume munhu ikoko musuwe chingati murugori autendai panze mundipe dheti rekuti mugori Friday. November tichati timatatu ndosaka mukuona izvi tine matare vanhasi saka tinedare vavana tinedare mande tinedare kuti utiza November kuti November wese hatitida tozakadare futi munani munadisesa saka chiwanhu chese chatoda kuti chiitwe before 31 saka ndosanda ndipe date before 31 then ndinoda kuti zindabva anga atumunhuo sabhuku aripo mumaita zvinhu zvimwe vanitaura kuti zvapera because zvamuitaka inini maiwani inyaya yavazukuru venyu vana vari kugara kuri itai tumwe twese gadzirai tumwe twese asi vana vadzoka pai which is Friday. Ndizvo? Friday. Right. Saka handi ngatibhuye mbashika muswe Friday. Kana paine tumwe twamunozoda kuti tibatsirane. Let's assist each other. Munongotitaura pane zvakatobatsirana. Chatoda kuti paite chiro. Zvinoda kuti zvipere, zvinoda kupera ngazvipere. Zvinoda kugadziswa ngazviite sei? Ngazvigadziswa. Toda zvinhu zvifambe zvakanaka. Hatitoda kusiyira vana maproblems avasinira. Ndiano. Fomeni mabota. Aiwa, hachimbodzakorera. Inini ndiri kutenda. Inini ndinoda kutenda. Makurukota ese nedare rese rimo. Panofa munhu panoitwa nga pane gakawa shuwa ukatawa. Panati zvarati tiri pamwe asi mutoshwa vaitwa nga zvine gakawa. Saka ndiri kutenda hangu mananisiri amadini amati takudzokoti nemufaro tichionana nani nanatezvaro. Masvika pamastora muchitotanga apa mamatengera akatezvara mapepsi muchidzika nezvoti masvika pamutengero Hadi, kasangani. Au, mazoni ya nteta.